ava vakomana vanonzi vana mahere avava the regime inenge inonyatsotoziva kuti these guys ka vakomana vari toxic. Kana dziri intelligence ka aiwa vanadzo and knowledge aiwa vakomana vanadzo. Pane panapa nhau yanda kuvigirai panapa tiri kuona kuti vanafadzai mahere vanoexposa aiwa the regime nevakomana vari kuluta maresources vakabatiwa aiwa mudubai nokuda kwokuti vakanga vabatwa nemaresources akanga vainawo akasinzwa nemamissions. Ndisanapinda masvika anomuda nyogwa panapa odibva wasubscribe ulike turn on the bell icon. Panapa mahere anoposta mapictures 2 amuri kuona akanzi Zimbabwe as president relation convicted of gold smuggling. Amuri kuona munhu wamuri kuona uyu ari mupicture akanzi Renata Rushwaya was arrested in 2020 while traveling in Dubai. Pazasi apa anobva anyora achiti she was traveling from Harare to Dubai when the contents of her handbag were picked up by the airport scanner. Iye anozoya achinyora in brief achiti and then remember the gold smuggling incident of Renata Rushwaya. Do you recall that they managed to catch her because of the airport scanner picked up 6 kg of gold she was trying to illegally smuggle to Dubai? Now, if there is a VVIP section reserved for her relatives who happen to be political elites at the top, will there be anyone to scan her bags to ensure that she is anyone in a similar position is not smuggling anything out illegally? These new leaders vakumanaka panapa pauya pakalingiwa nhau 2 vanhu dzanga vasina kumbofunga kana kumbogaira. Panapa mahere akutaura nhau yekuti muna 2020 tinoti aiwa pane vakomana vanenge vari kunzi vari linked kune the ruling party vari kunzi vakabatiwa vachismagula maresources. Saari achiti kana izvezvi pava nevvip aiwa yekunzi aiwa vakomana vari kumusoro maelites paairport ndo kwavanotambira havaendi kwepublic kwepovo havatambiri ikoko. Saari kuti kana vachinge vakuzosmagula vakapinda newe yavo kwavasingasechiwe ukoko zvinhu zvingani zvinorutiwa munyika yezimbabwe. Mashoko ari kutaurwa panapa advocate aiwa vakomanaka apa yangu ndonogutsikana kuti yes this was a setup vanhu vanga vasina kuonera. Kutiza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, so subscribe, kulike, watch and turn on the bell icon.